verugare vachitiitira zvakanaka. Tiverengerwe theme scripture kubva pavhesi ya18, Luke chapter number 4 verse 18 and 19. Tizoverengwa zvakare kuna Luke chapter number 13 verse ya 10 to 17. Nechikonzero chema teenagers and the Sunday school, the Bible Shona does not apply to them fully. Sando kumbira muverengi umwe abate Shona, mai maswera vativerengere Shona, paite anotiverengera chirungu on a permanent basis kuti tikurumidze. Mai maswera vanoyavomira pavari kumira mazuva yese vaine mic for the Shona version. Nditsvage munhu anomira achiverenga the English version on a day-to-day basis. Ndine vana vari kuuniversity vatiri kubhadharira fees, simukai muuye zvenyu, Mwari vatitire zvakanaka. On a daily basis hauzorofi kuchechi, Mwari ngavatitire zvakanaka. Anonzi Mishigodwa unomira this side achitiverengera. It's our own. I'm happy Ano is doing something, Kuziva is doing something, Kudzi is doing something. Zvichitiitira zvakanaka, our own children, Sunday school to teenagers, very soon youth, and very soon my young couples. Ipapa apa pane vari kuuniversity pakazoita anorora nekuroorwa, tinongotsvaga futi youth leader ipapa tichikwira tichienda tichiraise our own. Mwari vachitiitira zvakanaka. Luke chapter number 4 verse 18 and 19. Tichaverenga pa chapter 4 ya Luke kubva pa 18 kusvika pa 19. Mweya washe uri pamusoro pangu nekuti akandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Akandituma kuti ndivazivise kutapwa nekusunungurwa kwazvo, nemapofu kuti vaonezve, varegedze kutsikirirwa, nokuzivisa gore rashe rakanaka. Hallelujah. Michibata Luke chapter number 13 verse 10 to 14. Mishachiverenga. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. We can't hear you. We want more words. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. Hallelujah. Luke 13, 10 to 14. Luke chapter 13 verse 10 to 13. To 14. To 14. Zvino akanga achidzidzisa mune rimwe sinagogi nomusi weSabata. Zvino tarira kwaivepo mukadzi aive nomweya womurwere. Zvinotarira kwaivepo mukadzi aive nomweya wourwere makore anenge 17, akanga akafunyana asingatogoni kusimuka. Jesu akati achimuona akamudana akati kwaari, mai, masunungurwa paurwere hwenyu. Akaisa maoko ake pamusoro pake akatasanuka pakare ipapo akarumbidza Mwari. Zvino mukuru wesinagoga akatsamwa nekuti Jesu akaporesa nemusi weSabata. Akapindura akati kuvanhu vazhinji, mazuva 3 aripo anofanira kushandwa nawo muporeswe, asi musauye nemusi weSabata. Hallelujah. Sister Mishi. Luke 13 verse 10. On the Sabbath, Jesus was teaching in one of the synagogues, and a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. She was bent over and could not straighten up at all. When Jesus saw her, he called her forward and said to her, "Woman, you are set free from your infirmity." Then he put his hands on her, and immediately she straightened up and praised the Lord. Indignant because Jesus had healed on the Sabbath, the synagogue leader said to the people, "There are 6 days for work, so come and be healed on those days, not on the Sabbath." Hallelujah. Varupafadze kuverengwa kweivhangeri muzita raJesu. Amen. Maona kuti pronunciation yechirungu nenyu yakasiyana, saka ndati kuuye anonzwisisa mapronouncire avanoita. I was talking to my son, ndichiuya
zvikanzi Teddy I'm broke. Kati wati chii zvikanzi I'm broke. Ini dana kuti I'm broke. Ukazoti there is a difference. Munotogara pamwe chete muchitaura zvakafanana, matauriro akasiyana. Saka ndati tichitaura rwedurwu ivo vachinzwawo zvavakajaira tichienda kumberi. Mukatarisa kana taakunokwegura tichatodzokera kumutauro wavo iwoyu. Pane vatichamanikidzwa kuzoutaura mutauro iwoyu nekuti ini chirungu chandai sagona ndakatozochidzidziswa naShannon kuti it's delicious. Itangoti zviri kunaka. Kana kusatotaura kungopedza ndiro zoti shashe yanakirwa. Hallelujah. Patiri kuti gore rashe #sunungu. Sunungu ka it's a shortcut. Iwewe ndiwo uchazoti kana wasvika panzvimbo wopedzisa kuti #sunungura kana kuti #sunungurwa. Pane mamwe masituations ari kuda #sunungura, kozoita mamwe masituations ari kuda #sunungurwa. Saka ndakaisiya iri shortcut kuti ugopedzisa maringe nesituation yako, kuti pauri pari kuda kusunungura here, pauri pari kuda kusunungurwa here, asi hakuna chinosara chakasungwa. It's either chiri uri kusunungura kana kuti chiri kusunungurwa, tichienda kumberi. Jesu vanoenda musinagogo vapedza kuedzwa naSatani, voita a declaration kana kuti proclamation yekuti rave gore rashe. Patiri kuti gore rashe tiri kureva kuti arrival of another being that can do it. Pari kunzi gore rashe rikanzi nhasi izuva raBaba, zviri kureva kuti pane chiri kuitwa naBaba kana chiri kuitirwa Baba, asi iroro izuva raBaba. Ukanzwa chichinzi nhasi is Mother's Day, zviri kureva kuti dingindira rezviri kuitika rakatarisana namai. Even ikanzi Mother's Day, makwazisirwe amai mufundisi anenge ari pamusoro peamufundisi. Bvunzai inini ndakamboita dofo ndichikura, baba munini vachigona. Paiuraiwa huku yobva yanzi huku yaNelson, iwo dodyo. Kuroti musana nechidya nediti zvichapinda mundiro yaNelson, matumbu nemakumbu zvoenda mune imwe ndiro. Why? Izuva rake. Vanhu vane jealousy havagoni kuenda pamapati, because party ikanzi birthday ranhingi vanhu vese vanenge vachikwazisa nebirthday. Iwewe kunyange uchizikanwa zita rako zuva iroro harinyanyi kusimudzwa. Ndopakazonzi naJesu ino igore rakanaka. Why? Iye akanga achiti ndauya panyika ndaudza Satani nyaya dzake kugomo, kwakutanga dzevanhu ragore rakanaka rasha. But it was a declaration. Nothing happened. On this day, nothing happened. Zvakangotaurika so, zvobva zvatopera zvakadaro senyaya. Vangani venyu vakambonzwa graduate? How many of you have graduated? Mese makagraduate kana ukreshi graduation. Chii chinochinja musi waunograduate? Nothing. There is nothing that changes on the graduation day. Nzeve dzako dzinoramba dziri zvadziri, maziso ako anoramba ari zvaari, makumbo ako anoramba ari zvaari. But panozonzi vane macertificate huyai, pane zuva redeclaration, kwozoita zuva rekukonzeresa. Saka Jesu paari kupataverengesa paari kuti gore rashe rakanga riri zuva rekuzivisa, rakanga risiri zuva rekuita. Ende hanzi vanhu pavakaziviswa vakatanga kumuteerera kwese kwaanoenda, kureva kuti pataka
akati gore rino igore rashe. Pane mamhepo akavhura nzeve akati zvavati igore rashe, tamirira kuona chichaitika, because Jesu akanga asati anyanya kuita minana. Paunonyora kuti #sunungu #gore rashe, vanhu vazhinji havana chavanoona pauri, uye vanhu vazhinji hapana chinobatika pauri. Pane zoita zuva rekuzadzikiswa. Jesu achinosvika muguta, vapedza kuyedzwa naSatani, vodzokera kwavakakurira, voita declaration. Kureva kuti munzvimbo dzemweya tisati tatanga kukonzeresa, tinofanira kutanga taita chinhu chinonzi declaration. Usati watanga kubata chinhu, tanga wamboita chinhu chinonzi notification. Ndotsaka uchizoona kuti kana maakufamba unonzi makazivisani. Kureva kuti zvisati zvatanga kuitika, pane vanofanira kutanga kuziviswa. Saka Jesu anotanga kuudza vanhu muchechi, but vanhu havana kumutora serious. Pana Luke 13 Jesu azopinda muchechi, kune shasha mudzimai for 18 years, musana wakaunyana, mudzimai haafambi. Jesu vanozviziva kuti vanhu havaporeswi sabata. Kana wakuda kukonzeresa, haukonzeresi in a normal situation, unofanira kukonzeresa in abnormal situations. Pazvinorambidzwa ndopa unofanira kuti zviite, pazvisingatenderwi gore rino ndopa zviri kufanira kuitikira. Jesu havana kuuya kuzoita zviri ordinary, vakauya kuzoti zvisingatendwi zvitange kuitwa, zvisingatenderwi zvitange kuitwa. Kune vanhu vari muno vane zvinhu zvakarambidzwa. Kune vanhu vari muno vane masituation akaramba. Tsika dzevanhu ava dzairambidza Mwari kuzadzisa chirevo. Nedzimwe tsika dzavakagara madziri dzinogona kunge dziri kukurambidza kuenda pa next level. Jesu anosvika muchechi, oona munhu ane 18 years with the spirit of infirmity that could not stretch his back, meaning crippled. Obva ati mwanasikana wasunungurwa. Vakuru vekereke kwakuti vamusunungurirei. Kana waakubudirira haurwiswi nevanhu vari kure, uye haurwiswi nevanhu vasingagamuchirike, unorwiswa nevanhu chaivo vanogamuchirika. Iro gore ratiri kuti gore rashere, kune mumwe munhu tiri kutanga ira ye5 years tichiti gore rashe, kureva kuti patiri kuzoenda the next 5 years tiri kubuilda hwaro hwedu nepresence yaMwari inokonzeresa zvinhu kuitika. Nyaya yeuvepo hwaMwari haisi yekuti vanhu vafare, aiwa iri pakukonzeresa zvinhu. Mukadzi paanopora ndopa unoona kuti guta rinotanga kuita stirred, vanhu vachirwa nekupora kwemunhu akaunyana. Vanhu ava havana chinovakanganisa pakupora kwemukadzi uyu, but vanoda kumuona akaremara. Kune masituations ukaita murume hakuna chinokanganisa vanhu. Ndakambobvunza umwe munhu akati, mufundisi, ningi naningi aita zvakati. Ndikati kana akadaro unokanganiswa nei? Zvikanzi zvinongobohwa so. Kune vanhu vanongonzwa kusvotwa kukuona uine motikari, kune vanhu vanongosvotwa kukuona uine mukadziso, kune vanhu vanongosvotwa kukuona uine chingwa, kune vanhu vanongosvotwa kukuona wakageza, kune vanhu vanongosvotwa kukuona uchitsekerera, kune vanhu vanongosvotwa kukuona wakachena. Hembe hadziperi kuEdgars but havadi kudziona pamuviri pako. Mota hadziperi kumagaraji but havadi kudziona dziri muzita rako. Mari haiperi kumabhengi, havangodi kuiona iri maakaunti mako. Vanongosvotwa nekuitirwa zvakanaka kwako. Ndoera yakawanikwa panyika yekuti nyika yakanga yagara ine vamwe vanhu vari pautapwa. Denga rikati takasika munhu to dominate,
takasika munhu turuu, takasika munhu ave nemufaro, but panyika vazhinji havasisina mufaro. Jesu, endai panyika saMwari munogadzirisa ota. Pane ota rinoda kugadziriswa mugore rashe rekunoti pane tumwe tunhu tusina kumira mushe tunofana, iro gore ratapinda rineri pane zvinhu zvinofana kugadziriswa, kwete nekuti unoda. Last year you were creating your own season. This year you are not creating. Uri kufamba neyashe, igore rashe rekuitwa zvinhu zvashe kwete zvevanhu. Ndanga nchizvifunga makuseni ndikati sei munhu achirwadziwa nemumwe munhu, sei munhu achiita jealous. Todzokera paya, we have the broken hearted, we have the bruised, we have the people that have hearts that have been literally destroyed by other people. Unoziva kuti kwaIsraeri kwakasvika pakuiswa mutemo wekuti zuva rekunamata vanhu havaporeswi. Patinenge tiri mumweya vanhu havaporeswi. Uyai pakati pewiki pasina service ndo pamunofanira kupora. Kutera kuti izvezviso panguva inoyi, panguva yenyasha vanhu havadi kukuona uchidya masikati, vanhu havadi kukuona uchifamba zvakanaka masikati. Do you know kuti witches are everywhere? If we are not careful, we may have a half of this church dominated by witches. A witch is only a person who does not want to see anything good happening. Ndakamboti 2017 ndichiri kuparidza kuBattery Center, ndakavingwa nemwe kapo zvikanzi isu baba taremerwa. Ndikati maremerwa nei? Zvikanzi mai ningi vakatenga sofa rakafanana nerangu. Ndakaona mumwe musi akapfeka hembe yakafanana neyangu, handbag ravo rakafanana nerangu. Ndikati munhu waMwari, mahandbag ko vanopfeka uniform weku 7th day dai vachanamata here, because masiketi avo ese anenge akafanana. Vanhu handingodiso munhu anondikopera, but handiye akagadzira handbag uye haaziye akataura kuti vanhu takurai mahandbag. Iye ari kukopa but haadi kukoperwa. Unoziva kuti dai inini vamasuka tisingashandi tese, ndorwadziwa kuti vamasuka vanotenga mota yakafanana neyangu. Handina kuvapa mari yacho, kwadziri kutengeswa hadzina kupera, asi unenge wakatsamwa unawo. Ndakambobvunza vamwe mai not long ago, just before appreciation, zvikanzi munoziva kuti sisi Ningi vari kudanana naNingi. Ndikati ima hamuna wamuri kudanana naye here? Zvikanzi ndine murume. Ndikati iye ari kudawo murume. Vese vari munhu vakaroorwa vakatodanana. Saka kudanana it's evidence yekuti murume haapadhuze. It's not a sin. Vese vari kudanana izvekuti do. Wamasuka vai pano, ndiri kutsvaga vana vari kuti gore rashe ukaona mukomana wako unofamba naye so mustreet, hapana chivi, hapana pakanyorwa muBhaibheri kuti usabate munhu ruoko. Hapana, ndiudze, hapana pakanyorwa kuti usabate munhu ruoko. Zviya zvatinoti hates indecent, kufamba vanhu vakabatana, ena unotiverengera Bhaibheri panonzi you must not touch anyone. Futi ramunotoverenga ndere kunyepa. VemuBhaibheri vaitokisana, wedza murume kana mukadzi vaikwazisana nekukisana. Iwe tikati kiswa izvozvi muchechi unobva wabuda chechi. Itsika dzevanhu dzavakagara padziri, havasi Jesu. Enda unoverenga tsika yechiJudha nanhasi vachiri kukisana. Kana uri muJudha mukadzi wako anokiswa nevamwe, iwe uchikisawo vevamwe. Ukaona anyanyisa kukisa wako, unyanyisawo kukisa wake, but hazvirambidzwi. Enda kumaJudha nasi, kwete kare izvezvi, kwete nezuro nhasi tsika dzechiJudha
nemamuslim nanhasi kumiddle east vanokisana. Handina kuti papi but chandoziva kuti kukisana pahuma here padama here. Zvino iwewe kungoona munhu akabata munhu kudai handichaendi kuchechi kwacho kune mahure. Imi mune vana nevarume 4 makangano. Makanganwa mazita ari muloka menyu birth certificate. Umwe ndichihera, umwe ndinyati, umwe ndisoko. Hazvina kuipa ndepamakapfuura napo but siyaiwo vamwe vapfuurawo nepavo. Imi makadi makanyarara. Munhu abva ati zii gore rashe. Vakuru vesinagogo havana kubirwa mari, havana kubirwa mota, havana kutorerwa vakadzi. Vakangorwadziva kuti chirema chasangana nenyasha. Vakuru vesinagogo hapana akavarova, hapana akavapopotera. Vaingoda kuti munhu ane musana vakabhenda urambe vakabhenda. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti unoda here shasha iyo kuti iitewo mari iwo gore rino. Zokorora kuti unoda here kuti munhu uyo aitewo mari. Ene vanhu vari kukoshesa tsika. Hanzi don't be you, don't Sabbath, don't do this, don't do that. Gore rashe hatina chisingaitwi as long as Ishe vatendera. Paona iti ndaitaura panapa ndikati dai ndine kubatsira vanga vasipo, dai kuri kwekuti murume waVhashiti anodzoka futi panzvimbo ino onzi adzinga Vhashiti. Ndoti masingo ari pano kune murume adzinga mukadzi, pana anomuda here? Ndinonamata ini kunamata kwako kuri papi papa munhu adzinga. Hanzi ina nditori murume wemunhu. Esther wamunogara muchitaura nezvake muchiimba imimi akatonogezera munhu adzinga mukadzi, akazorera mafuta munhu adzinga mukadzi. Maizviziva here? Uriya afa Bathsheba haana kufa, akaramba achibikira David. Iwe wakaita mistake kangani, nanhasi wakagara pamistake yako. Pamwe chete pawakaita mistake ukangoda kunamata hana yakutorowa. Iwe zvakaitika zvakatoitika. Vakashotora nhumbu makatoshotora, vakaba makatoba, vakauraya makatouraya, vemakuhwa makatoita makuhwa. Ino igore rashe ndorizivisa kwauri. Ngatimbotangirai pagore rashe, tirege kugara patsika dzekare patakatadza kare. Iva nemweya yavaZakeyasi wekuti Jesu wapfuura, ini ndiri mbavha handichazvivhariri mukati. Regai ndipinde mugore rashe, ndipinde pamwaka wekutendeuka ndiropafadzwe. People are bruised. People are broken-hearted. Why? They are staying on the past. They are holding on to the past. They are staying into the previous world. Gore rinoka zvakaitika zvakatoitika. Ini ndiri kuda gore rashe. Jesu haana kuuya panyika kuzogadzirisa dzakatadzwa, akauya panyika kuzosangana nevanotenda vachienda kumberi. Zvekare ngazvirege kubata your future. Ndaimbotaura nemumwe munhu, ndaenda kune imwe chechi yandakaparidza kwaRusapo, vandapiwa $100 nemumwe mukadzi. Umwe munhu bvawe achindizevezera, zvikanzi munhu akupai mari munoziva kuti akatora murume wemunhu. Ndikati rini? Zvikanzi 3 years ago. Ndikati mari yake handisi kudzosera, ndoda kutoishandisa. Mwari vakamuregerera kare makore 3 akawanda. Achiuya kuchechi Mwari vakamubatirira, vakamuregerera. Akamutora whether aiziva kana hazivi, saka tomuuraya here.
totora machete kunocheka musoro wemunhu nekuti akatora mukadzi wemunhu. Bible rova rati judgment is mine. Do not judge. Judgment is mine. Pamwe wacho akatorerwa murume wacho aisa mudawo. Anenge akafanana nevakadzi vaya vari pano vandakati vatorerwe varume. Pane shasha dziri pano dzandakati dzitorerwe varume. Hauyi kuchechi muse Sunday anenge achiwacha. Haaendi kuchina. Haabvisi subscription yekumadzimai. Haatsanyi. Murume wacho kana akuda tii anoti bikai mega mune makumbo enyu nemaoko. Isu tine vamwe vaane 10 years vachigeza, vachipfisa chegumi, vachienda kumusangano, vachichengeta vabereki. Ngavambopiwawo varume vasina basa navo vambovasiyawo. Ukaonga usingaiti zvandataura zvikuona murume wako asina kuuya kumba, zoti ari kuzadzisa shoko ramudhara. Ndinavo vari muno vari kutovada yokuti ndikamuti tora uyo nhasi harambi. Ndo zvinoita gore rashe rinofanirisa vasina kufanira. Ndo zvinoita gore rashe rinovhurira vakavharirwa. Ndo zvinoita gore rashe rinosangana nevasingasanganiki navo. Vana region vemadhimoni ekuvanda vakatobatsirwa neproclamation. Takauya kuzosunungura vakasungwa nevakatapwa vafambe zviri free. Vana mai ndakubatsirai. Unoziva inotambika muupenyu. Kune madhoo akagadzirwa anokinurwa ekupinda navo. Asi kana madhoo iwaya akavharwa nguva yekupinda yakwana, pamwe akawa Jesu paanoti ndauya panyika, I have come. Kune vakauya nechirema chavo chakanga chiri panhoo, Jesu achiparidza. Kwakusvika padhoo pakavharwa nevanhu vachiparidzirwa mukati. Havana kudzokera nacho kumba, vakakwira parufu, kwakubvisa matiles, kwakusunga mubhedha, kwakudzikisa mubhedha neparufu, munhu kwakupora. Ndine dzimwe hama dzandiri kutaura nadzo munomu dzine masituations asingadi madhoo, dzine masituations asingadi makii, dzekuti kana zvaramba nekuti Ishe vari mukati ndinopinda neparufu. Kunyangwe vanhu vakataura asi ndapinda, kunyangwe vanhu vakachema chema guta asi ndapinda. Chakakosha kupinda mumwaka waShe, haasi mapindiro. Izvozvi ndinowanzo research about marriage. Ndine vakadzi vari muno vakatizira. Ndine vakadzi vari muno vakachata. Ndine vakadzi vari muno vakatanga varume. Vari muno vana mainingi anonyatsozoti murume waisa ndida ndakamutanga mufeso. Ndine vakadzi vari muno vakatotora vakadzi veshamwari dzavo vachiri vakomana, atumirwa netsamba iye kwakuti uya akutumira tsamba, ini ndiri kutaura nemuromo, ngatishande nezviripo. Ndinadzo mhando dzaana mai vakadai, asi vese vanonzi vana mai ningi. Ezvi ndikati vakauya nemuchato simukai munoshokwa kuti vashoma, even vari pafront bench vamwe vakatoenda nekuseri vakazogadzirisa havo pamberi avo. Umwe akangofuma mai atomonera Zambia, mai vake havazivi, iye vacho haazivi, angomuka amonera Zambia. Asi chakakosha anenge akunzi uyu mukadzi wemunhu, haasi mukadzi wetongi, mukadzi wemunhu. Akagadzirisa. Ende hazvina garantika kuti akaenda nemuchato anodiwa kudarika akatizira. Rudo. Ndiri kutsvaga magandanga evanhu anoramba anza inoti no, anoti kana ndakuenda ndinoenda chete, hakuna chakamira munzira mangu chinoti no kwandiri. Kana ndakuda kuenda ndinopinda by force by thunder, whether vanhu vari kuda kana havadi. Ini ndine nzira yekusenerera nekuseri, kuyamwe ndichiita zvisingatenderwi. Mukadzi aibuda ropa haana kutendera tsika,
aitonzi asviki pane vanhu ende iye haana kusvika pane vanhu akasvika bvaibata mupendero bvanyarara apora bvaamira pasaidi. Unonzwa bhaibheri richiti simba rangu rabuda. Peter obva ati mambo, vanhu vakakutenderedzai vachikudhumai mungatsvake akubata iri. Zvikanzi Peter handipengi, ndapinda munzvimbo dzemweya kune abata mupendero wenguo yangu. Mukadzi uyu haana kutiza akati ndini. Mhinduro zvikanzi kutenda kwakuporesa. Kune vanhu vari muno vane full of nonsense vakagara patsika dzevanhu. Ndiri kutsvaga mhare dzevarume nevakadzi dziri kuti by force by thunder gore rino ndinosangana naMwari, gore rino ndinonzwa kunashe, uye gore rino ndinosimuka whether zvichida kana zvisingadi, nekuti igore raShe. Kune munhu wandiri kutaura naye mangwananano, mweya wangu wakaremerwa. Ndine vanhu vagarisa panzvimbo, ndine vanhu vane spirit of infirmity, vane kamwe kakuremara kari pavari kwemakore nemakore. You have endured for too long. Pamwe pacho tsika dzevanhu dziri kukurambidza, pamwe pacho vanhu vari kukurambidza, pamwe pacho fear iri kukurambidza. Ndiri kutsvaga munhu anoti ndikasafa gore rino ndinochibata. Mukadzi uyu aizoti akasabudirira anotemwa nematombo ari kuti whether death or life, I either live or I die, but I'm getting it. I am going there. I am winning. Ndaitaura rimwe hama zvikanzi ndichiri kuronga, ndikati vese vanoronga havana kwavari kuenda. Vanhu vanosimuka ndivana bvanyangu, vana mufira kureva. Zvinoramba ndataura. Ndakupa this scenario inowanzoitika pavanhu. Munogona kugara mese 2 years, uyu achida uyu, uyu achida uyu, mese muchitya kutaurirana. Can I repeat this? Zvauri kuda iwewe zviri kutokudawo, asi mese muri 2 muri kutyanana. Mari yauri kutsvaga iri kukutsvaga, mufaro wauri kutsvaga uri kukutsvaga, simba rauri kutsvaga riri kukutsvaga, but hauna the courage to go. Ndakatuma umwe munhu kune one of the people vandaifunga kuti anomupa basa. Ndikati ndako paweekend pano unotandara nawo. Ndikati makazotaura nawo here? Zvikanzi ndakatya. Ndikati makatyei? Kuti pamwe pacho unokumbira wabva wanzi no. Do you know kuti if you fear to be rejected you will not go far? Kune mwe munhu akagara paakagara ari kutya rejection. Kune mwe munhu ari kuti kana ndikataura ndikasabudirira zvinozodii, ko kana zvikaramba. Pane munhu andiri kubvunza, uri kuti ko zvikaramba? Mubvunzo wangu uri kuti ko zvikaita? Ngatisanganei pakati, ko zvikaramba, ko zvikaita. Ndakaisirwa message ndiri paholiday, zvikanzi nomwe munhu mufundisi pane munhu ari kundida. Ndikati mudewo. Zvikanzi mufundisi ko zvikaramba. Ndikati saka wabvunzirei? Andari kukuda mudewo. Zvikanzi ko mufundisi zvikapera after 1 year. Ndikati watombonakirwawo pagore iroro. Iroro gore iroro watombonakirwawo. And this does not only relate to relationship, it also relate even kumotikari neshipereti. Fundisi ndikatenga mota yakanaka ko ikatorwa nebank, ikatorwa after 6 months ndatombonakirwa ndichiitora kuZimbabwe kwandakakurira nayo vhum, ndichiridza huta nepito ndakaisa malight. Munhu wese achionoti ndauya nemota, ikatorwa after 6 years 6 months zvatonyorwa mumakoroniki akauya nemota, yazotorwa but akauya nayo, ko ikasatorwa. Patakauya kuno kuRudaport taitambira 5,000 rand sevafundisi. That was our allowance. Yaisakwana bond. My first bond yakauya nda paRudaport. Tata kuhosta vanhu vose vafundisi vanyowani muguta, tichibikirawo vanhu tii kuva relevant nekuitawo
zvimamai mufundisi vachiratidzawo vanhu kuti mama vanoda vanhu. Magetsi bvauya ari 3.7 nemvura ka 5,000 vakati chikuri maakaundi. Vanhu vakazhinji vakati imba iyo ichatorwa, imba iyo ichatorwa, imba yamunogara ichatorwa. Isi takatoitenga tichisiya kuvheuta Freden tichitoitenga kuti tauya muguta. Ndaimukira muchichechicho ndorara papulpit ndoti Mwari musandinyadzise, imba iyi ngairege kutorwa. January 5, February 5, March kudaiso handizivi kuti vana Masidire, vana Ellen vakapopa nepapi, vana Colin, vana Masuka vese vakataka kuuya, vanhu vachimukira, vana Mulambo vakataka kungonyuka, chechi ikataka kuzara. Ndikaona ndafonerwa baba uyai kunoti tikavara. Ndikati takwira tapa 15. Ati bhondi rakwana. Kubva ipapo ndikakuudzai ndinowana unoita mudumbu, rega ndinyarari. Wajaira change garega ndizvibate semunhu mukuru. But ndinoda kuti vanotenda havanyadziswe, vanovimba naMwari havanyadziswe. Ukaita chinhu uchivimba naMwari, Mwari vanorwira zita ravo. Ndosaka tati gore raShe tisati tatanga, tikati zvegore rino ndezvaShe, hatichaendi nekurizena kwedu, taakuenda nezita risina anoramba. Wega kuriramba kana kurida, zita raJesu hariperi simba. Hakuna anovharira ane nyasha, hakuna anodzivisa ane nyasha. Kana nyasha dzaburuka une simba. Zvindatu nevanhu hopo vari kuenda kuBible College vachiona zvandiri kuitirwa pano, kwete vakadaidzwa. Vangoona Fortuna vakati kunogariwa. Vamwe vakugara kumba waona zvaramba. Unoparidzira mukadzi wako ukaita manyawi. Naiye mukadzi wacho anoramba kuparidzirwa newe. Unoparidzira adya ane nzara. Ndosaka maameni ari mashuma, vanhu vakatsanya. Taurira munhu ari padhuze newe kuti kana ndaanaShe, raagore raShe, ndine zvandinoita. Unoda pane chinhu wani chandinofarira about vana. Vakaziva kuti mudhara aripo, vana kunyatsonzwisa kuti nhasi baba varipo, haumutsunyizve kumhanya. Chinechi chidenha chichikumarai, chichirasa mvura, chichirasa machips, chichiziva kuti mudhara nhasi aripo, anga aine mwedzi asipo, saka nhasi hapopoti, tese tiri safe. Hamwikazika tikaikako kuti mudhara akanga asipo, akauya zuva raauya kunodyiwa zvinonaka, namai vanobika zvinonaka, nevana vanoziva kuti kana mai vaitirohwa nhasi havatirohwi. Munhu wese anogara pamba ipapo, zvivana zvine zvakafarisa, ndopaunoya chichifamba pasofa so chichiziva kuti mudhara anga asipo kwemwedzi, nhasi hatirohwi. Ndogore rakafanana negore ratapinda. Gore raShe igore rekuita zvinhu usingatembi simba rako, uchitemba simba ramudhara. Waije munhu waMwari ati igore raShe, kureva kuti zvatiri kuita tichitemba mudhara, kwete simba rako kana reasoning yako, but simba ramudhara. Pachechi panapa munhu akasvika achiti mufundisi vati nditore machezi, hakuna anoti usatore. Kungorongedza mota yako. Changatoitwa kuti regai tibvunze kuti vati mutore mangani. Unoona chimukomana changu chikadenhana naSisi nezuro vaiona TV. Sisi vachiti ndoda theater room, vadzima light, icho chobva chabatidza, cho time scared. Ina ndakagara kune rimwe dining, ndakaona shasha yauya iri kuchema, ndikati what's wrong? Zvikanzi Shano. Ndikati aita sei? Zvikanzi switching off the light. Ndikati inonomudza kuti usadzime. Chakangosvika bva chabatidza. Sisi vakada kudzima zvikanzi dirty said. Vachagumira ipapo. Dirty said. Kureva kuti pane imwe situation iri muupenyu hwako yausi kuda kudhila nayo zviri direct. Ingoiudza kuti mudhara wegore rino ati igore raShe, ndinotenga imba nesimba raShe, ndinodhiraivha nesimba raShe, ndinochata nesimba raShe, ndinopona nesimba raShe, ndinosiyiwa nemapurisa nesimba raShe. Kana ndakufamba, ndiri kufamba musimba raShe.
When his presence is there, pane vamwe vanokuti ukaona kuti zvangu zviri kunetsa, unoshandisa zita ratoda kushandisa gore rino. Gore rino takaita declaration. Kune munhu andiri kufunga kuti ari kuzviziva here kuti kune mumwe munhu akaita singaitwi. Mary, the brother of Lazarus, ukaiverenga zvakanaka, anotora mafuta anodhura, otora bvudzi rake onogeza tsoka dzaJesu nebvudzi zvaisabvumidzwa kubata murume. Iye ane rekodhi yekuva chifeve, asi anotora bvudzi. Unonzwa vana Judhasi vaakuti mafuta aya dai taatengesa tapa varombo. Kune vanhu vane mari kare nevane dzimba, regai kufunga kuti pane vasati vatenga. Varombo vachagara vari varombo nekuti vamwe vacho havatendi. Imi tengai guta rese. Gore rino ndo gore randiri kuda. Rudaport North, Rudaport West, Horizon View, North of Ndekazi. Ndiri kuda ma-street ane mazita emashona. Sanuti masuka mutwasekwa moyo shakata, tichienda mulambo, tichingoenda takadaro mapako gondo, dzimba timboita tichipedza kutenga chechi so. Panofanira kutengwa dzimba, kwete nevanhu vane mapepa. Ndiri kurilisa nyasha dzekutengwa kwedzimba sevanhu vanotenga chingwa. Dzichitengwa pasangano pano, iwe ukasatenda ndichadaidza vasipo vauye vatengi. Asi gore rino ndine dzimba dzandiri kuda. Gore rino ndapedza kutenga chechi, handitadzi kutenga 100, a minimum of 100 houses. I want them. This year I had 47. That is the best we have ever done, but I need a minimum of 100. Vanadzo nevasina, vakomana nevasikana, zvandiri kutaura ngazviende kuState House. Kunorerutswa mutemo, vasina mapemiti vatenge dzimba, nekuti dzimba uise mbeki. Kana vatadza kuibhadhara ngavazoitora, but pane zvandiri kunzwa mandiri. Kana ndapedza kutenga church of my dream, ndine vanhu vanofanira kugara mudzimba of their dreams. Kwete imwe chete, mbiri, nhatu, ina, 5, 10, munhu 1. By June, kuna vanhu vanofanira ngosvitsa dzimba 10. Ini by 1 March ndichienda kuchechi nyowani. Ndine zvandiri kunzwa mandiri nhasi, kuti kune vanhu vandinofanira kupfekedza mazadhi, vanhu vanotenda basa rakapi, vanoti kuhura ndinohura but nyasha ndodzida. Ndiri kutaura kuti une ma-weaknesses awinawo, ngaakurega asakutadzisa kuwana nyasha. Unoziva here kuti hakuna munhu asina ka black box. Can I come to you? Izvozvi ndikangotora ava vari pamberi 2 ndotora 2 4 ndoti timbonyora zvavakaita 2021. Mese munotiza tiangotanga kunyora yamakanda chete, ukaona kuti iyo yaakunyora ndakaita, vanosara kupedza kunyora munhu wese abuda munhu. Hakuna munhu ari munhu mutsvene. We don't have even one righteous person munhu. Can I repeat this? Umwe neumwe ane ma-weaknesses ake. Rega kutora ropa, rega kutiza ropafadzo yashe nekuda kwezvakaitika kare. Rino igore rashe. Let's move on. Tiraramire panyasha dzashe. Unoza kuti munhu so umwe munhu achiri haunted nezvinhu zvaakaita ari form 2. Mistake yawakaita uri form 2 ichiri kuuya musoro mako. Ende vekumhuri havakanganwi. Vanomwe muchinda akuenda kuchitavara, akauya akagumba kwangu achiparidza zvikanzi kudenga ndinenge ndiri number 246. Imba yangu yapera kuvakwa, pfungwa dzake hadzinyatsoita hadzo zvakanaka. Ndikanzi wanga waripo wakuti munoziva kuti muchinda akamborepa, but akarepa almost 25 years ago. But nyika ichine record yezvakaitwa 25 years ago. Kune vamwe vanhu vari kugara pamarecords akanyorwa nenyika ovatadzisa kuenda kumberi. Mangwanani ano, I want your mind to erase every negative that has happened to you. It must not affect your 2022. Every mistake that you have done must not affect this year of the Lord.
gore rino harifaniri kukanganiswa nezvakakanganiswa kare. Munhu wandiri kubatsira so une bitterness. Bible rati I have come for the broken hearted, the bruised, the captives, so that when they are free, the acceptable year of the Lord will kick in. Kune vanhu vane moyo ine mavanga, vakatsamwira mai vako, vakatsamwira baba vako, vakatsamwira murume, vakatsamwira vamwe vakazvitsamwira chaiko. Why did I do this? Akafamba famba. Why did I do this? Akafamba famba. Why did I do this? This year, it's not why did I do this. It's what can I do by the grace in me? What can I do? Gore rino. Gore rino. Ndiri kutsvaga vanhu vachakudza mazita. One of the resolutions, your name must grow. Can I repeat this? Your name must grow. Unofanira kuzikanwa nezvakanaka. Gore rino ndiri kutsvaga vanhu vachabvisa chegumi chema 1 million, vanhu vachabvisa chegumi chema 10 million. Ndiri kutsvaga vanhu vachabvisa chegumi chema 10 million. Kuri kuti unenge une 100 million muaccount mako. Kune munhu ari kuramba kuti that can't be, but kune vana vakaberekwa nevakadzi vanayo mari iyoyo. As I speak, kune vanhu vane mari iyoyo muaccount. As I speak, there are people realizing that you can dream, you can declare, and you can achieve in the mighty name of Jesus. Pane zvinoitwa. Ndaivaka kumusha. Previously this time ndaivaka kumusha. Ndakaisa magetsi, ndikaisa bhoo. Ndoda kupa nyasha munhu wese kwawakabva kunofanira kureflecta mudhara wako. Gore rino vanhu vachanoisa mabhoo kumaruzevha, vanhu vachanoisa magetsi kumaruzevha. Gore inenge yawandisa tisina kwekuisa. Pane nyasha dzandoda kuti unzwisise kuti unogona kuva nadzo. Pane kumwe kuzodza kwandoda kuti unzwisise kuti kunogona kurara pamusoro poupenyu hwako. Umwe munhu akanditarisa so anofunga kuti hazviiti. I want you to connect with things that you have never seen. I want you to be connected with the power that has never existed in your life. First 3 months dzisati dzapera ndinenge ndane mamilionea ndinawo kare. Ndiri kutsvaga vanhu vanobata ma10 million, ma20 million mufirst quarter yegore. Ndiri kuvatsvaga. Imwe haufaniri kuishandira. Pane kaconnection kanongouya sokuti wototanga kusimuka uchienda. Chechi yakanyarara kuti zii. Vanhu vanoda nditaure zvemudzimu. Indakabva palevel yevakafa. Ndinotaura zvinoitwa nevapenyu. Ndinotaura zvinobatwa nevapenyu. Kune michato iri kuuya, kune dzimba dziri kuuya, kune minana iri kuuya, kune mazita ari kusimudzwa. Zita rako ngarisimuke kwavakaberekwa. Zita rako ngarisimuke munyika yaunogara. Zita rako ngarisimuke kwavakaroora kana kuroorwa. Zita rako ngarisimuke. Nezuro ndakaisirwa audio neumwe munhu zvikanzi munhu wandaishandira akafa akandisira hanzi 46.5 million US dollars from Portugal. Ndiri kuda kukumbirawo kubatsirwa kuti ndiwane account yeku SA yekuisira mari iyoyo. Ene ndigatena ndambofunga kuti ndomuti ndokubatsira undipe 3 million nditenge chechi. Ndikati isusu titengerwe chechi, isu tisina kuremara. Do you know kuti if you don't want to buy that church, I can find a fund anongotipa mari iyoyo. But why should someone take our blessing? Why should someone take our anointing? Why should someone pese patavhura curtain iye achiwedzerwa, patageza window achiwedzerwa, patakilina chair achiwedzerwa? Nyasha idzodzo ngadzizare pano.
ngadzishande pano, ngadzimanifeste pano. Hatidi dhona, tinoda kuzviita nemaoko edu. Kana tazviita Mwari oita zvinoshamisa panzvimbo inoi. Uti gore rashe unoza chinhu wani chandakafarira pagore rashe, even akabatwa achiita ufewe haana kuurayiwa. Kureva kuti mugore rashe mune nyasha dzekuti even vaiita zvinourayisa havaurayiwi mugore rashe. Iro gore rashe hakuna chirwere chinokuuraya mugore rashe, uye hakuna negative proclamation yakaitwa pamusoro poupenyu hwako ichararama mugore rashe. Zvese zviri negative zviri kunyunguduka nezita raJesu. Why? Igore rashe. Ndataura kuti tiri kusunungura nekusunungurwa. Pese pakasungwa, it's either uri kusunungura kana pari kusunungurwa. Iwe unongozogumira panoti hashtag sunungu. Paruda kusunungurwa unosvika uchisunungura. Pada kusunungurwa unongosvika kuti ndisunungurei, wosunungurwa uchipfuura uchienda. Kune munhu wandikutaura naye so akuti akanditarisa kuti mufundisi, you don't know my situation. I know your situation, I understand your situation, but the Lord went to the cross because of your situation. If it wasn't of you, he was not supposed to be nailed. He was nailed because it was you. Ndichitaura kudai, ndakakupai maresolutions, iwe une ako. Pane zvatuka kuita gore rino, pane zvinofanira kuitwa gore rino. Motikari dziripo asi shoma. Ndiri kutsvaga motikari dzine mazita, ndiri kutsvaga dzimba dzine mazita, ndiri kutsvaga vanhu vanoporeswa kubva kuzvirwere, ndiri kutsvaga vakaremara vanopora, ndiri kutsvaga vanhu vakapiwa ma-prescription nema-doctors ari negative. I want to deal with them. Ma-prescription chayo ya-doctor inotaura zvakabva pasikani. Apa handisi kudzidzira, zvakatomboitika risiri gore rashe. Pane vamwe mai handisi kuti vakuna matakupi vanonzi mai Mudona, vakandipa sikani yairatidza kuti pamwoyo pane buri remwana, ende vakaipa testimony yacho kunoku. Ndiri kunyepera, vaivepo musi vakaiswa testimony ndiratidza nekusimudza maoko, vachinzi mwana uyu anoda kugara muchipatara kuti mwoyo uvhare, une buri. Ini ndikatora chisikani ichocho ndikachiudza kuti unoberekwa uri normal. Musi wakazvarwa mwana, 4 doctors, gynecologist and a physician observed the child and kept the child for 1 more extra day to check why did the scan lie. Arikona nasi panashi, haana buri pamoyo, haarwari. Ukachiona chakagwinya kudai, takataura izwi paburi riri pamoyo rikavhara. Saka ndiri kuti kana paine munhu ane ma-prescription anopesana naye wakafanana nemunhu wandaverengesa, anga asingaswatuki for 18 years, ndine nyaya newe mangwanani anaya. Amasikati 12 dzakwana, ndine nyaya newe. Ma-captives vane ma-spirit of infirmities, whether it's written or not written, nhasi tiri kugadzirisa nyaya idzodzo. Kune munhu asiri kutenderana neni, ndati ndatovinga zvakanyorwa pasi kuti zita raJehovha rionekwe. Kune vanhu vane tunyaya nyaya twandoda kugadzirisa nhasi.